Zvakaoma mufunge muri yeZimbabwe zvinhu zvave kuitika iko zvinezvi hatichazive kuti totarisa papi ende zvinonyadzisa asi vanhu vacho vanoratidza kushaya nyadzi. Nyaya iri panapa iri kunzi ZANU-PF is celebrating a move by United States President Donald Trump to freeze foreign aid, saying it is a victory for the ruling party against the opposition. Nyaya dzese dzinoitika kuZimbabwe vanenge vakuda kungoti against opposition. I don't know kuti vanhu vemuZimbabwe ndo opposition yacho kwavari here, because isusu chatinoziva about movement ye opposition, it's people's movement. Zvinhu zvinonge zvakagarirwa pasi nevanhu vanenge vasingade, it's a force yevanhu vasingade zvinenge zvichiitwa nehurumende. Ende takatarisa Zimbabwe yacho 80% ye-opposition they are against ZANU-PF, no matter kuti vanozounganidzana nemaprofita vachidididi vakaita vangani. Saka hatizive kuti kana vachinge vakupemberera kuti saka USAID yagona, ivo vachakwanisa here kuprovida zvinhu zvinonga zvichidiwa muzvipatara. Ndo nyaya hombe iri panapa iri kuti vhiringidza, amene kuti zvichafamba sei, ende amene kuti vanhu vakaita sei vanoselebrata kuti mishonga muzvipatara haichatombouye. Tiri kutaura zvema-ARV nemwe mishonga yakasiyana siyana inopiwa vanhu, ende tikada kutarisa zvekare zvichakonzera kuti mimwe mishonga ikwire, zvakafanana nemishonga imwe inobayiwa vanhu majekiseni, vanhu vanobayiwa yesiki zvakasiyana siyana, vanhu vachatsemurwa nayo zvakanyanya ikoko, ende pachatonetsa vanhu vakutombodzokera kunana Godobori ndakazvitarisa. Asi pane zvirwere zvakasiyana siyana zveshuga, zvechichi zvizhinji ende zviri kutorwadza mufunge. Even kana mapepa chaiwo tinoona makondomu chaiwo achanetsa kuti awanike, ende vamwe vanhu vanoda kumboswera kunyebedzera kupusa. Takaona muparliament vachitadza kana kupindura mubvunzo uri nyore chaizvo vachiti garai kumba nakadzi wenyu makondomu munoadi. Zvinhu zvakaita seizvozvo zvese vakamaisa havapenge. Asi ameno idini chandangandotaura in short muchidimbu ndechekuti apa vari kucelebrata kuti vanhu vachafa vakawanda. Ndo zvandiri kutoona zvavachacelebrata, so that vosara vasina vanhu vakawanda vari kuvanetsa. Ndo chingangova chiri chikonzero chemashoko avari kubudisa vari kutaura, nekuti hatione reason nemusoro yekunzi vacelebrate kuti vaDonald Trump vari kunzi vakadimbura foreign aid yaiuya yachibatsira vanhu. But anyway, zviri kwamuri muri yeZimbabwe mukasazotudzwa kuti muri kuionawo senyaya isusu chete kungopakura imozongodyawo ikoko muchitudzwa kuti nyaya yacho maiona sei. Zvakakosha daidzanai hama neshamwari, followai pano panonzi Panyaya Version munopuwa nhau dzese dzinenge dzichiitika. Vanenge vachiti tiri kutonga nyika tichingotonga muchingoukura, but tarirai mafira anenge achiita vanhu. ZANU-PF iripo ichitonga iyi yakabvisa varungu mupawa iya muchisa yematsotsi. Kana iya yazodzoka yamakatenderana yaya zvamakanga muchitaura kuti roads, zvipatara, munozvitaura chete somutauri wambotaura kuti, ende tinogara tichizvitaura kuti zvipatara munozvitaura muchida kuvhoterwa, marodzi munomataura muchida kuvhoterwa, mapofu munomataura muchida kuvhoterwa, zvirema munozvitaura muchida kuvhoterwa, magetsi munozvitaura muchida kuvhoterwa, every infrastructure in Zimbabwe munozvitaura izvo muchida kuvhoterwa. Mangwana kusora mangwana mukangovhota, and if you are losing election you focus with the election, but you say you are in power, but everything is still down. Chokwadi chandiri kutaura, muri kufokasa nokuda kutungamirira nyika, hamufokasi nokuti macitizen health kana utano kana kuti vari kubva kupi kana kuti pavari kuvata varombo vavarombo vokupedzisira. Hamuna izvozvo. Kana imbwa zvadzo kuti dzadyei, hamukonzidi izvozvo. Chamuri kukonzida imimi Kuba, you are considering with steal, nokuuraya, steal and killing. You are not considering to rule and development. Vanhu makakwana chaiko mukasora muchinda kupurazi romwe munhu. Ndakambotaura kuti kupurazi kwakupuriketi famu yaMunangagwa ndekwake ega. Zimbabwe yakazara donde. Puwai mapurazi minde kumapurazi muchida kurima zvakaita Munangagwa. Puwai murime zvimite zvakaita Munangagwa.
then development tikaiona togoiona kuti iri kuinda mberi. Kwete kuti munoteverera munhu kurisa munhu akaenda kutoileti munomurisa, kuinda kundoweta munorisa, kuinda kudondo munorisa, kumunda panovata morisa. Why is not free Mnangagwa? Because it's a criminal. Ndosaka ane masleepiness now asingavati achivata akapfeka boots kuda kutonga chinhu chousingagoni kutonga. Chimwe chinhu hachigoni kutonga chimwe chinhu. Because already you fail. You fail a big time. A big time fail. But you want to keep yourself in power and rule Zimbabwe. Tichingotonga. Chicha wakaita. Abraham Traore, Burkina Faso president, 36 years. In 2 years' time, everything developed was changed. Amuoni rara Burkina Faso. Amuoni mavende amarod Burkina Faso. Young people, they are improved. Chicha mungataura chine development chinotaurwa naGrace Mutsvangwa. Development here inotaurwa naGrace Mutsvangwa. Kana nemi vanafara marapira makateerera chako chako Grace Mutsvangwa munenge muchitotaura zvinhu zvinomusoro ipo bye. Namangwarire nemasvikira manakira wakada pameso pako kudakira dzomunhukadzi. Sora uchiteereredzwa matuzvi nematuzvi amadharawa. Fara marapira namangwarira wakaita iwawa. Zvinokushaisai mugaro wakanaka mangwana. Government yeukriminari yabva. Makungonzi hero sedhodhi. Hero sezizi. Hero sebere. Ndo zvamunenge makuita. Batai mashoko andiri kutaura pano. Tinozviziva kuti papolitics panopikisana. But apa hamuwini apa. This come around, Mnangagwa with your team, you cannot win. And the OVET and the army and the police, they are no, this Mnangagwa, Zanu PF, he did fail to win the election. Publicly, Maka failure, Mone 28%, Chamisa only 63%. And you cannot stop us to say this. We can speak what you want to speak. Truth is true. Nobody can stop me or stop anyone to say Mnangagwa criminal party. Party and